Kana mchida kuona wachitamba moto pamari nai. Right. Baba na Maika Ngumba. Tafara chaizvo zvaitwa nevana. Saka kune fridge, upright fridge. Yavachazonotorera kukwepo. $50. Iri pano. Ndozvatakwanisa kubvisa. Tinotenda baba muri nemeterwa uko. Muri nemeterwa uko. Maikuru anzi mkomba wakapedza kudya mawapa wakamvura kanotonhorera. Right, DJ, dropela kitswati. Vana vakarova maoko. Ndakambotamba ndikapuwa motikari. Pakinshasa paNamibia apa. Ngatimbozvipamba futi. Ndokujoina here. Tsika. Iwe. Alright, alright. Hold my DJ. From the Kangoma family, vanenge vachiri kunobikwa mari. So haingouizve kumhanya. Right, awa ndana mai vangu. Ndovatemba. Machembe ndomatemba machembe rangu. Mirai mone ipapa ndomatemba. Apakaipa. Anzi Tafara nemora rotitira zvakanaka kudai so. Alright. Anzi sezvo pakawanda vanhu kudai. Tashaya chekutakurisa 4 plate gas stove. Asi kuti tichingonyadzurudzawo nemukono wedu $100. Muri nemeterwa uko. Ndovatemba. Ameni. Ndapera zvaitwa naAsan naSandra. Tinoda kutakura chipo nenye distance. Vachinotorera kumba kuchena maenzi. Kune nice blanket nice payma sheets. Muri nemeterwa uko. Right, sisi va Asan. Kwanzi ndiri kukupai present yemunonovhura muri kumba nai. Asi kana pane vane mari mubva mauya nayo tobva tavhura nai. Isuti tinotendekwa toga kuivhura. Handiti asi matipa mari nai. Kana musiri kuda kutamba mungotipawo mari uye mukasatamba zvisina kuti gutsa ine saMC. Mukangotamba zvingatifadzi ndiri kuda mari nai. Alright. Nozienda pandafunga ndichiri mukomana. Senda chembera unoziya. Ndodzandairova chedzi. Kanindo. This is Mr. and Mrs. Stole. Vatitira zvakanaka nai. Kanda chete nokuzoti break riripo. Nokupota kuti uenda kumboku nobvunza kuti mari iripo ere. Kanda chete ganda rinokudza. Right, turn around. Right, hold my DJ. Kana wachida kuenderera mberi nokutamba vabva vangondichipa mari yacho nai. Pamusoro iyi ndakamirira ana sekuru nana gogo. Tinoda kuti Tafara zvikuru
nezvamaita vazukuru. Dei Mwari aramba achiropafadza imba yenyu, machengetana mune zvakanaka. Tinongoti ne350 iri pano makorokoto. Kune vamwe vakavanda nechekumutu tinokuvandawo ikoko nemapurasi tinokukumbirei kuno mungotamba. Yes. You know, tingovapawo maminitsi vangotamba. Kwanza haitambiki, vape inotambika. Moda ipi? Nice. Mirai, kana wachida kuti muroora vamujoine ambotambana nasekuru nanambuya munogona kungotipa futi mari. Mutara kangomba makamirirwa pano. Ndoziva kuti munayo. Ndoziva kuti iripo. Kana mkwacha akapedza kubhadha nofamba nayo. Zvakanakisisa. One come the right. Aiwa. Anzina ndarandorovana mazite zvarangu. Saka isi nyaya. Rova ratambika DJ. Bhachi rakapfekwa nemudhara uyu $180. Blazer chete. Rakabva pateki apa. Pamusoroi mese makaungana pano. Tinoda kuchenda nokufara kwachata vazukuru vangu. $20 yangu. Mari yakapera ndiri kupamba. Sekuru wa Mystic Ngomba vauya nemukono wawe $20 chikule muchitoriona chakadai chaita mbinga. Kwanzi maita zvakanaka muzukuru wachata nemukono wawe $20 mururu nemuridzo hanzi nemukoma ndafara muningina nezvawaita nemukono wangu $20 kudawo nemashoko avanoda kutaura nai. Soroi. Ndafara kuti munina wangu achata nemukadzi wake Sandra nemukono wangu $20. Ndotenda vana ndakagarawo navo vavakasangana. I'm happy kuti vachata. Mashoko akanakisa nai. Right, paita tete imbomira kwa kuone. Mira pa red carpet hapo. Paita tete vakachena muri kuona here. Yaza kutenderera vakuone tete. Right. Tete vari pano vane nyaya yavanayo nai. Rich auntie. Aine chirungu kuti we now have rich aunties. She has got something for us. Inini rich aunt. Ndafara nekuchata kwaita mukoma vangu namai guru. She's more like a sister to me. Saka asanda kushanda hangu but soon ndinge nda qualified chef. Amen. Saka ndiraku kune cereal dispenser iri kumba yandichatenga wenini. Right, rich auntie vatipa. Hadidika, mururu nemuridzo vachinogara pasi. Inini ndine $5 yangu pana. Toda kutamba so inonzi one confuse apa unowaina ya Freeman. Asingade ngawo yangu angokanda ihondo darika. Asuda nditambe ngango yake. Oi DJ.
Akaza ndidi mwana wangu atambe 3 heritage church. No taita ma heritage church naye. $10 yava ya fara ndidi. Let's do it. Mulegana titendera kusangala la chape wakati tisimenyana iko ipapa chamunoela na ipapa amuna kunezana tigazi snagala Mpaka esembwe kumisana tizambe tikitaka pesa jomasi anasotaka iko ipapa chamunoela na ipapa amuna kunezana tigazi snagala Mpaka esembwe kumisana tizambe tikitaka pesa jomasi anasotaka DJ. Arikunzwa kuti agare pasi no. Gaakutipa mari mukomana anga achitamba uyu. All right. Sababa kwaya ndidi baba anoda mwana kwaya ndidi tatambe nemukono wangu $10. Gara pasi mukomana. Right. Madzitezvara tichatanga nababa namai. Madzitezvara uyai zvenyu takumirirai. Pamusoroi vese vari muno nenyuwo ndinonzwa kufara nechitiko chakadai. Ndinonzwa kufara zvikuru inini naadzimai vangu ava tinobvisa mombe nemikono $100 pamusoro. Saka ndinonzwa kufara zvikuru sei handigoni kutaura. Ndinonzwa kufara kuti dai vakagara upenyu hwakanaka tsika dzedu dzechivanhu todziteedza. Panenge papotseka votiona isusu ana baba tinogadzirisa, hatichatsvagi vamwe baini ndogadzirisa ndega vana ndivedu. Kutsvaga umwari kuseri kunonoka. Uyai pano vana vangu ndepapi panetsa kuti hanzi mukurunga yachazouyawo ningi Sadomba achazouyawo taura. Ini ndoti uyai kwandiri titaure nemi muri vana vangu vese. Ndafara zvikuru. Right. Asika hip hop. Hey when. Wanazambiza makubwa. Sure jana. Amsoroi vakatukanyira. Ndotenda wazukuru vangu kuchata kwavaita danzwa kufara zvokuti Tete vafara zvikuru nemkono wawe $30. Ndoda kupa kutenda zvikuru nezvandaitirwa nemwana tiri pamwe chete namai vacho nemari yedu yatinayo ishi. Nemkono wawe $20. Vari kuti waita zvakanaka mwanangu nekuchata kwawaita huko. Nai. Right. Handina sisi handisi kukwanisa kutaura. Ndine mufaro wakanyanya.
Nemkono wangu we $20 kwanza waita zvakanaka. Iwe Mwari wekumusoro kudenga wakuropafadze. Hata handisi kukwanisa kutaura mufaro wakanyanyisa. She's not even able to talk. $20. Right, timbaga $10 yechesu wakupa. Alright, handina kuiona kandoda roda rigiwa naye. Timbaga muri kutaura kuti right, imboida pa red carpet apa. Right, timbonzwa mashoko ari kutaurwa. Ndakabereka amai vemusikana ari kuchata. Anzi ndini ndakabereka amai vemusikana ari kuchata naye. Uchirai maoko kana iye. Mufaro wangu wakurisisa handichakwanisa kutaura. Ndoda kutenda mukomana iye akanditorera mudzimai wangu yane mabvudzi ake. Yomvana iye. Ava hanzi ndimbuya vatumbura baba. Right, kwanza vane mashoko avo futa vanoda kutaura naye. Hallelujah. Hallelujah. Aiwa ndiri pakufara nekuchata kwaita Sandra. Ndaita kufara kuti ndiri ambuya vasina kupinda mveri asi nhasi ndamo. Hallelujah. Nechipo changu chandakapuwa naMwari chekuruka ndobva ndomurukira bhegi newaitende krimu sutu yemurume wake. Iwe inzaunze mashoko akati nakurukira chinoenderana nemurume wako naye. Kati nenda murume meterwa. Chibatisise zvakanaka naye. With me here is Tim Kubaka. Vakabva kuKongo vakomana ivava. Vachigadzirira tichipuwa chipo. Hallelujah. Hallelujah. Ai ndikunzwa kufara nezvaitwa nemwana wangu Ngasanzi. Mufaro wacho wakanyanyisa, handisi kutombokwanisa ipapapa. Ndotongoti dai Mwari vachingoramba chingoti zuva iro rirambe richingoitwa everyday. Handisi kugona. Mwari wakanaka chokwadi. Nemukono wangu $20. Hallelujah. Nemukono wangu $20. Mururu nemuridzo. Right, hanzi ndiri tete nemukono wangu $4. Mururu nemuridzo. DJ.
vanapandina tsano hanzvadzi yaSandra nemukono wawo $5 hanzi wandiitira zvakanaka hanzvadzi muri nemheterwa uko. Ayoyo, hold my DJ, hold my DJ. You know, pana batambi mahara. You know, we talk nemari night over tatamba. We talk nemari over tatamba nai. Yes, they want to say vanemari avanonoke nai. Uyabona lapha putters. Sesikhuluma manje. Semfikile from Tala from Radio Zimbabwe. Montro Studios ngoba wanye kofaza ushine tota komazi wena nyakuchela kuphela. Kumnandi namhlanje sikhona phe Harare. Esichoneni angitsho khuluma sizwe mfethu. Izandizigone hangu. Makadi mese. Ini ndakamira second generation yekwamamvura. Ndamira Evelyn, Eliza, Edmos, Jose, Elton. Shero rukupi? Shero. Nyasha. Chan. Audrey. That other one out of my video. Pano anansuru kuona. Mfundisi wari kupi? Mfundisi wari kupi? Yeah. Another guy. Yeah, inini ndini muombe ku second generation yeko mamvura. Vese vafana kwandira. I'm happy kuti mfana wangu atorawo tsoka dza blast. Yeah, atevera nini? Ari kutevera. Uyu ndakutevera uyu. Kutevera uyu. Kutevera uyu. Kutevera Nyasha. George unfortunately hapo hapo. George hapo but tikumirira futi panapo. Saka second generation yeko mamvura. Tine $50 yatiri kuti hamfanami watimiririra watedzera blazi and waradza gwara kune vari kutevera. Please vasimudzire vamwe vedu ava. Thank you. Murina meterwa uko. Vote. Anga chifungo ndi andizvigonewo. Manje ndogona kukomanda riri bhora. Vote my team. Vote. Bhora ndogona kukomenta. Anti walishaya wali gangeni. Wali bembo wali tinkwi. Walishaya wali kuisa. Walishaya Rover DJ. Pamusoro maswira sei salivona nilinjani isusu takamirira jena mainzi zvenezi vaperekedzi ndofunga vamonzwa kuti timakorokoza chichi tiri mashuru zvekuti ipapapa zvogona nguo anyway zvisinei pari zvinoizvi mari ichambobikwa tichambogaya mari dzedu kumamiro ukuku ndachiudza mai manje kuti hanzi tinenge taitora hanzi kg here. Alright, anyway, that's a news for another day. But tangoti nzwisa vaperekedzi tichisvika kumba munoyamuitora ka 100 kenyu totangira ipapo. Thank you very much. Right, kanzi mbudzi tu mauya muchitora kwanzi ndine mbudzi dzinobereka tutu dzichiinda dzichibereka tutu. Yeah.
here. Lightness here. All right. Ito. How is my DJ? Pamsoroi. Ini ndasumuka ndakamirira madzimai eACT Assembly. Tinoona matana Asana Sandra. Team Asandra. Tine chipo chedu semadzimai. Chiriko zvacho, unfortunately distance yatakura. Kana tasvika munouya motora mablankets enyu. Gore rino kwakatonhora. Saka titi next time sevanhu vapinda musvitsatsvene, musatonhorwa. Amen. Right, senior bachelor ratine mkono waro $40 waita zvakanaka ndiri kukopa manotsi naiya. Right, Guara Tinja. And the Jesse. Iwe. Ichi nenge ndo chikuona wajana. Right, warukuruwa. Right, hold my DJ. Hold my DJ. Right, mire makadaro anditi. Right, toda titiona tuvanogona kutamba ndevapi vasikana kana vakomana anditi. Saka dzokorodza chidziyo chavo chichienda anditi. Vakomana nimbotanga ikutamba ino vasikana makamira anditi. Roha chichienda. Right, chivideo chichienda rambere ande. Sika. Ona pana baba chikandiwa hapa. Marikuta sokuti makasunungura mabautu wose naya. Iwapo mana DJ serious kana hii. Right. Ona pana baba chikandiwa hapa. Iwe Basura. Iwe Right, Makomana Power. Yes. This is Jole. Right, here are the ladies. Want my DJ. Very good to my ladies, Very good to my ladies, Ladies, do the magic, sort them things. Anyway, hit up. What a fancy young girl out there. Why is Missy Kangoba?
DJ. Hold my DJ. Varikuti vasikana oye! Aiwa, chokutanga tinoda kutenda Mwari zvikuru. Vaita kuti event yedu ibudirire. Zvekare toda kutenda our overseer Dr. Nyakonda pamwe chete nemapastors edu baba and amainira. We want to thank them. We also want to thank the Murwidzi family, zvekare neKangomba family. Nekuita kuti muchato ubudirire. Ngatimboomberere maoko. Pasina support yavo hazvaikwanisa kubuda. Asi nekuda kwesupport yavo yavaitira Sandra naAsan, zvinhu zvakwanisa kubudirira zvikapera zvakanaka. We also want to thank the management of Gladwill Events. Vepa venue pano. Tinoda kuvatenda nekuda kwekutibata zvakanaka kwavaita. Event yedu yanyatsofamba mune zvakanaka. Ngatimboombererewo maoko. Tinoda zvekare kutenda imi mose mauya ndimi maita kuti zvinhu zvifaye, ndimi maita kuti zvinhu zviite. Saka toda kukutendai. Uri ipapo chimbozviomberera maoko nekungoatenda kwawaita chete. Zvekare toda kutenda wana DJ. Because kana pasina ana DJ zvinhu hazvifambi. Vanga vachitiridzira mmanzi. Of course yenyu mazoita ndisatambe, but next time ndichatamba. Next time ndichatamba. But tinoda kuvatenda handiti. Zvekare totenda necrew yedu yemedia. Media team yedu yanga ichibhururutsa chidrone. Indatotanga kuchiona nhasi ka. Chidrone. But tinoda kuvatenda zvikuru. Our media team for all the work that they've done here to make this a success. Ngatimboomberere maoko. Pana mwandasiya? Ndasiya ndiani? General Director of Ceremony. Tinoda kutenda General Director of the ceremony, Dr. Abel. Pamwe chete na Dr. Pastor Prophet Comfort Gone. Let's clap hands for them. Let's clap hands for them. All right. We also want to thank you. Me, as the brother of Asan, I also want to thank you all for the support that you have given to my brother for this wedding. And you know, kuna Asan na Sandra. Welcome to the club. Yemaring. Kana madai so mapinda. Mapinda. And the jewelry cost. Wakoma na mapinda. Overall, we also want to thank God. And did for this event to be a success. Right, thank you, Naika. We want to thank God for this is the day that the Lord has made for us. Iboti yaka yaka rukufara. Ukasasumza makondo kubhadharisa. Chiri pakutsvaka mari. Uchinyemwerera. Ipopa i5 ari pa next muntu waita sakanaka ukauya. Right, Pastor Mamvura for the prayer. Pastor Mamvura for the prayer. Wasati waya wachata, wasati wane shitupa. Waya ifuta hapa. Tunokona kukuitira sakanaka nai. Right, and Sekuru is there as well. Right, we are cutting up kurumeta. Vane wa muri kunyadzo kuda mogonogoshedzera zita kuti zvinyadzo kuita moto. Vana vari kushedzera kuti Sharon nai. One, 2 and a half. 3 kumbalaina. 3. Right. Okay, yes.
126 and whatupniger.com. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth, we thank you, Lord, for the wonderful opportunity that is taking place in this place. Thank you, Father, for this wedding. Lord, as I pray right now, Lord, I believe everything that has happened here, Lord, you have sanctified it in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Father. Even now, as we live, Lord, everything that's going to happen in a way, Lord, you are protecting us. In the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth, thank you, Father, for this event. Lord, we give you honor. We worship you. We magnify your name. In Jesus' mighty name, amen. Chimbo cha kuombera naiya. Ebami, oh party, see what you carry. No more any money, mo. Make a body gonna want. Give it to me sharply, rose for me, oh.